Namuka mona sindu kudama faera. Asina muka ni kwane zvipanera. Ndoda nyaya dzechokwadi saka ni trust nobody. Ndiye ndese iwo kuna gonyete na magi. Nyaya papa sisi wopu. Ubruka ina kubuku. Usanda boy kana zvisingaiti. Uchibvepi? Ndipinde nepa bridge up. Ndikusvika bridge hapana bridge rakangondomoka zvaro. Ndichitendereka kudai nekarodhi katombotendereka nako mazvesa. Ngoro yangu yakunyurireko. Ari kuzoti marodhi asikufambika bridge rakasonyura kudhara-dhara pasi kukroseka. Taboye kana zvisingaiti. Andika. Kuti bridge racho gadzirwe chii? Chimbogara ikumba kusvika kwa kufambika. Mune muchimboenda kupi? Ndogara kumba zvinosina ndimirira mushe. Muchimboenda kupi chimbogara? Ndogara kumba zvinosina ndimirira mushe. Kutadza kufambira mari dzangu nekuda kwevanhu vasiri responsible kutadza kugadzira bridge. Oriti devolution yacho iri kushanda papi? Devolution iri kushanda papi? Mari dzedevolution kana tichitadza kugadzirwa mabridge kana tichitadza kugadzirwa maroad kuti ngoro dzedu dzisanyure zviri kushanda papi? Vava kutobvunza mari. Kusati kwane mutemo. Bvunza kuti mutemo wacho uri kupi? Mutemo wei? Akufana une mutemo. Iwe mutemo une basa reko devolution ine basa reko. Court yakaisa order kati by 31 March. Kufana nge kwa nemutemo nengo chi implementa devolution. Ndazvinzwa pa radio ini ndakada kutogara pano nditeerera zvikanzi Minister of Local Governments, Minister of Justice ne Minister of Finance vakawirirana. Andika there was consent vakawirirana kuti by 31 March. Changetesa mutemo no implementa devolution. Mutemo ka then we cannot check kuti wakati mutemo wakati mari inosvikira kuna nhingi. Yopedzera kuna nhingi yopiwa yakadai so. Ndoti kwanise kutrack. Kana pasina mutemo hatikwanise kubvunza kuti mandoni mari. Kufanira kuziya kuti mari yacho iri kusvika kunani. Ehe. Kuna vamwe vanhu ndirikuona vari kumatine chingwa zvinhu zvakaoma kudai. Imari dzedu dzedevolution dziri kudyo. Zvinomanje zvi 31 March akutokwana. Hapana kana kumunzwa kunzi panzi pane kana first draft kana second draft kana chii kana makuwako ekunzi mutemo wakuda kubuda. Aiwa anga zvinhu ngazvigadziswe kana tuda kuti zvinhu zvinake munharaunda medu muno marodzi ngagadzirwe mabridge ngagadzirwe. Tiona kuti vanosvika 31 March vanenge vachitichi. Aiwa. Tiri tichitodawo kuti tibhadhare zvikwereti zvevanhu titangewo zvinhu zvati maprojekti. Aiwa taneta hapanika indaneta takutoda development munharaunda medu munomu. Mari dzacho ngadzichiwe. Izvi saka chindisota kamari yangu ndoenda tovinga. Akusi kufambika. Ndafamba ndauya chindipa mari yangu. Katini nasandatora mari yacho kwairi. Aiwa magi. Hautsiwe chikwereti nechimwe chikweretika. Aizi mare devolution yawada ndivhara ndeyangu chikwereti changu mari yangu. Ndina cash pandiri. Tsvaga chekundipamba mako. Amuna. Tsvaga chekundipa. Ona pautanga kukupota hona kana mbopino bachimbopino mba ugare wangu wadya. Wabika iwo. Matendere raka ndabika amune chibage. Bvape ungadondudza zvechibage chibage chanda sei? Tii neti nemukaka. Eh. Oh, iwo uri kutoma iti nemukaka une chikwereti omwati nemukaka. Aiwa ndamboimutenga ndakatopiwawo ndasirwawo kuti ndikungati tsvuku. Nonetsa nechida mari dzangu manje papa tamwa.